Hazvina kumira zvakanaka. Pane nyaya iri kunetsa panapa iri kunzi maticha vari kuda kuti mari yavo ikwidzwe kubva pa300 US kuenda kana pa1260 USD. Hanzi mari yacho hasi kukwana. Akomana, inini zvangu ndakatarisa nyaya iyi inini as a Zimbabwean, I don't think kuti zvine musoro zvavari kuda kutanga kutaura. Because amana tisati taita zvinhu zvikazi munhu akavafurireka Mwari ave naye. Munhu akavafurira kuti vatange kudhimanda that amount of money. Mwari ave naye. Because wona tarisa mari iyoyo muri kumboziva, makamboona here kana budget yakarohwa nafinance minister Mutuli Ncube. Iwo ma300 anenge aripo anenge akatopanjwa mubudget inzi maticha kuti tirove 5 years zedu dzakanaka, maticha ngavambotora mari dzavatopuwa idzodzo bho apa kwete kuti mari iyo kwidzwa times 4, tikoti times 4 ikoko 1260 kubva mu$300. Aiwa, asi dai panga kuti ngaikwirwa kana kusvika pa500, maybe zvaigona kuzongobvumwa. Ndo paiva masituations aya ekuti unozongonzi it will work but you will not work, because vanhu vakawanda vanonga vachitotsvaga mabasa wacho vachitomashaya. Handisi kuramba, zvinorwadza mana uchingomukira kubasa uchingodingina, but ona ka makwidzirwo acho avari kuda kuti mari iitwe. Zvimwe zvinhu zvinotokonzeresa kuti mari yacho isakwidzwe, because munoma kunzi hamusi kushandisa common sense, you are not reasonable. Ungangoti kubva pa300 kuenda pa1.2 hazvimake sense. Wazvona kana nyaya yacho yakatariswa. Zvinorwadza, uenda kubasa uchida kushanda kunorwadza kutozviunderstanda tozvinzwisisa, but nyika ndingavatarise nyika Zimbabwe uclaima 1260 kuti uipuwe. Nani anokupa mari iyoyo? Ani ichibva kupi? Handisi kuramba zvangu, mari iyoyo kana ikonomi yenyika yakanaka, kana zvinhu zvakufamba zvichifamba munyika, hamunoona kuiclaima mukazopotsa mapuwa. Wazviona manje, mukazopotsa mapuwa, but hameno kuti apa pavari kuzviona kupi zvavari kutaura izvo. Hameno, pamwe maybe vanenge vachiziva kuti pamwe nyika ine mari, but kana ukanyatso ukatarisa budget yakarohwa naMutuli Ncube naProfessor Mutuli Ncube, unoona kudzikama wega. Maybe ngavambonobvunza kana vanhu vakaita sana Biti, right? Vamwewo vanhu kana veopposition vacho, right? Vanenge vachisvita vanozivawo zvenhingiriri zve. Mumbobvunza naimi zviri reasonable zvitaita kuti toda kujamba kubva pa300 kusvika pa1260. Vanotokutaura kuti wangu tiri kuoposa zvedu government iripo ika, but kukomatambiro kumaremu kudai yakawandisa. Ameno, but handingajajire vamwe vanhu pabasa ravo. Ndangosiyirawo kwamuri mundudzo, muri kuionawo senyaya yemari yavari kudai. Tell me what you think in the comment section.